of coming in public and say, no, I'm a constitutionalist, and then behind the scenes, uchituma vanhu kunomamisa vanhu vasingade izvozvo, uri kutuma vanhu kunorova vanhu at those public meetings. You are taking people who are opposed to your term extension and arresting them and putting them in jail. That's what you are doing. But in the public, it seems like you don't want to. You're not interested. You are definitely behind everything that is happening currently in wanting a third term. Because that's what it is. You want a third term. The only thing holding back this extension of 2030 is that Mukati, the ruling party, Momo, Muneka group Kasingadi, Vision 2030. Kulendi wangu mningina wewe pachi viti chine mkurumbira chiviti chedu icho hazvisisina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Tiri kusangana nema-challenges, ma-issues ari kutenderera zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi zvakawandisa, ende zvinhu zviri kutaurika nezvazvo hazvisi kupera. Kuti ukangopedza kunzwa nyaya yakati wobvonzwa nyaya yakati, iko zvinezvi tiri kunzwa kuti pane nyaya yanga iri kuitika pachinzvoni Jonathan Moyo, the professor uya akatiza muZimbabwe anogara kuKenya, angange akanyimwa mari yake yebasa raanga akaita rekugadzira chibhiu chacho chiri kunetsa, bill number 3 semunhu anova author wacho. But now mamiriro aita zvinhu mastreet mushure mekunge Rotendo Matinyarara abvondora zvinhu zvese, Jonathan Moyo haana kuzombopedza 2 days akabva atobudikira, kureva kuti shoko rakasvika. And I'm sure kuti mari dzinogona kunge dzinenge dzatodepositwa ikoko, because havadi kuzofamba mbiri futi yekunzi havabhadhare vanhu vacho. Ndo zvinenge zvakuitika, ende because shoko riri rakufamba kakuti kana maauthor echinhu ichi vasina kupiwa mari, what more iwewo zvako munhu anenge achingofolowa achingoteera unozoiwana kupi mari yacho, unozoipiwa sei, ende zvinozofamba sei? Ndo zvimwe zvezvinhu zvinga zviri kuita sei, zviri kutemesa musoro. Saka ndo imwe yenyaya yatiri kuona iri kunetsa panapa. Tobva taita futi nyaya yekuCity Sports iyaiya, nyaya yekubvutwa kwefoni. Ndakaona vachinamasa Patrick Chinamasa anotova former Minister of Justice ari kubuda achitotaura nyaya iyoyo achiti vanhu vakakonzeresa zvinhu zvese izvi vanga vari vanhu veZANU-PF, and it's something chekuti hatina mbenge takatozvitarisira, because toziva kuti these guys vanoramba nyaya yavo, vakatoinzi paitika chakati vanoramba kuti hatizvizive. But the bad thing about that guy ndechengoti kana uri muCentral Committee sekutaura kwazviri kuitwa, pati iya ine vamwe vanhu vanenge vatofanira kunge vachipindawo muCentral Committee imomo, panotozonetsa vanenge vakutorwirwawo that same position. Kana muchivhura hombe muri yeZimbabweans wai, kana uri muruling party, usavhure hombe une mapositions mahombe iwo ekuti unenge uchine zvigaro zviri nani, nekuti unenge une vanhu vanenge vachikurwisa vakawanda. Ipapo pfungwa dzenyu ngadzishande. Siyirai vamwe ana Mugudza Mudungwe vasina kana any position mupati wekuti chero akadzingwa haana kana chaanobva, because mukaramba muchiita zvinhu izvi mangwana nyaya idzi dzinozokusungirirai. But handisipo hangu panapa kuti nditenge ndinoda kungwadzai kana kuita sei, because nyaya yacho yakanzoni mukomana achazoendeswa kudiscipline, ndo mamiriro akaita zvinhu zvacho iko zvinezvi. Handisida kunyanya kupedza nguva. Nhasi toti timbonzwisana zvinhu zviri kuitika kuGweru. Ndanzwa kuti kuGweru kuri kuvhurwa hombe zvakanyanyisa ikoko, kuende munhu achatara kati ini zita rangu asida kutaura kuti ndinani, but kuGweru hanzi mahwani chaivo. Ndisati ndapedza nguva sandangokuti turu, kana muchazoona flyer ichabuda pascreen apo, education research inokwanisa kukurejistira company muSouth Africa munomu nekukuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Saka garai mavabata kana muchinge muchida kuitirwawo zvinhu zvakaita seizvozvo. Zviregedzai tibva tangojambira kuona kuti chii chiri kuitika paGweru apo. Right, ini ndogara ndiri muno munyika munomu, nzvimbo yandiri iri muGweru. Saka ndonzi ndazviona ndanyarara ndiripo, handingatauri zita rangu. Ndiri munhu ari musangano weZANU-PF, asi zviri kuitika zvachona kandakatarira muno matigere muGweru munomu, Mnangagwa akatora misika yose, zvese zvakatora zvokuti mavhenda vanhu vari kutambura mutaundi pokugara. Saka ndine make sure kuti kana tichienda kumavhoti, kana vakasaitawo chimwe chikuru gwendo kuno bhora musango, hapana kumira zvakanaka. Tinogara zvedu tichitambura muno Midlands tomatiri. Vana vake ose akavaisa pauchi, haana basa nomunhu murume uya endi vanhu vari kugwadziwa sevanohla kuti vabudewo pachena vataure kuti zvinhu zvakamira sei. Vanhu vari kutambura munyika mari haingagari namadhagwirei
Scott Chivhayo, Tungwarara, vanhu vese ava muzano hamutengwi nemari. Chikumbiro chacho kuti kana muchivataurira, taurai chokwadi kuti vazive kuti muno makaoma Midlands. Chero vakazama kudii zvavo but tiri kugwadziwa, hauna waungachemera, asi pakaoma. Vanhu vaomegwa neupenyu mari navanhu 3 vana. Uyu munhu ngaangobva chetewo. Zveshuwa vanhu havachamudi but vanotya kutaura but simba rachona Mwari uchakomborera. Dei zvikaita nokuda kuita vanhu. Asi muno Midlands gwende kuno ngaakangamwe zvake. Hapana kumira zvakanaka, vakapiwa mota ndizvozvo. Somo tiri kutambura. Kana varidza general Kosa Chiwenga ngaarambe akasimba. Makataura mukati ngaregererwe, anogona. Ndiye oga munhu ari kusimudza musoro ende hakuna chofa chakachinja. Ari kubva the dark or blue, ndiye munhu ari kubva. Ya, ende zvichanaka chete, hapana zuva risingasviki. Chimwe chine nguva yacho. Haangatori misika yose anopisa misika. Kana apisa misika uye achivakira vanhu achidhurisira vanhu misika iyoyo, kanzuro haina chainowana. Zvingaita kuti hurumende inoafekta kwese kumaniki maparasiteta ichitora zvese. Ngaati nyari vana vamahure vese akavapa zvinhu vese zvinoita izvozvo. Pakaoma. Muudzei kuti ari kuenda, ndiye munhu ari kuenda, it's going. Dark or blue, ngatry my all means, all the corners achamama. Hapana kusingaperi. Chimwe chimwe chine nguva yacho. Ndopedza ndikuruta kuti dark or blue ndiye munhu ari kuenda, anobva chete, anobva. Vanhu ari kutambura muZimbabwe kutambura. So muno mugore zvakatiomera zvamuchose. Mwari ngaapindire. Ende musada kutaura